Hello. Makadizeni, welcome. Diana Titsika, say something in the comment. Ndakuyoberwa zvenyu mavatete ndiri pano ndiri pano. Kana manga musati subscribe nokuti dzimwe nguva kana tiri pamachats like this hamukwanise kuisa any comment. Musingakwanise kuisa any comments. Ndinovimba mukuenjoya chirongwa. Muri kuvaredzwa nacho here chirongwa? We're trying to get back on the groove. Yeah, ndatambospenda nguva yakati takabatikana neupenyu. But Mwari vatiwanisa mukana wekuti tipote tichitandara zvedu. So tichaushandisa. Mai ndina kutuma fodya breakfast and I didn't want to come pano zvekare ozozikanwa savapiko tete vekungodya vaya you know. Ambodzikama salad yangu iripo panopo but just data. Kama satete vekudya. I guess you were not able to write anything, were you? Actually, you know what? There's a way to see. There's a way to see anything.
kuti zviri kufamba sei papa. So guess vari pano titambire tava tu ndiana apinda ndiana ari pamusuwo kudhara kana paita nokukumba zvanzana chichi enda unoona kuti ndiana ari kunoka. Alright. Saka munocreata channel kuti ukwanise kuningirikina inenge nepicture kuti ukwanise kuisa macomments. Titambire mauya titambire mauya. Saka ndatrya neimwe account isina picture that you have to create a channel to be able to comment. So that's what is needed. I guess kana vanhu vari panapa musina a channel and you want to be interacting, that's what you can do. So let's just we will learn as we go. Are you enjoying my books? Kuverengwa nechirongwa chedu. Say it in the comments if you are enjoying it. Pane mabhuku amunoda kunzwa here? I'm not, you know what, tete. Ko bhuku rakati. Titambire sokuwandirira. Titambire ndiani vatitsika. I'm saying ndiani vatitsika, I guess it's everlasting. Apinda mamanjo. That's not on. Maybe we need some music. Let's see. I'll try to come again later seriously and bakuona kuti nguva dzipi dzakatinakira dzandokwanisa kutandara neni. This is introduction kuti muziva kuti tete radzoka. So we're trying to see what is the best time
vamwe vedu vatine nguva. So if we will be able to chakwanisa kuisa 2 times a week zvandandichita, okay, munhu ane mhuri, mabasa and all that, ndinenge ndichikanda ka1 ende ka1 kachona it's going to be pakati pemazuva sezvandakanyora paprofile, pakati pechipiri, china, kana kuti mugovera, that is Saturday. Then maFridays tichamboona, right now this is a Friday, tichamboona kuti vanhu vanobatika madays up so we can tandara. Well, you better pair. Kana tikwanisa nyora comment kuti tizive kuti ndiani vatitsika, and I think you can only do that kana muine profile picture. Vanoda to create a channel to be able to comment. Unze mubvunzo yamune muchida kubvunza zvenyu, feel free. Ndonguva yacho. Kana iri pabhosta radio inonyatsa kuda musha. I need to upload the instrumental. Sometimes unongosingade mawords, unongochingoda instrumental. Oh, Mr. Manyara, your channel is inspiring to some of us. Oh, where did the comment go? Oh my God, yenda kuti comment yatiza. How am I going to see this comment? Ndonerewo chokwadi. Huh? Oh, left. Okay. Top chat. You said something. And then the child. Yes. I'm really trying to figure it out. Sekuru makadi zvenyu, murenyerisei tadzoka pachirongwa shamwari. Last year, my challenges. But by His grace, yeah, takabuda. Kutaurire kani,
tete. Your channel is inspiring to some of us. Inodzora ndangariro. Hallelujah. Chokwadi. Munoziva kuti chii? Inini, that's the way I ndakapiwa idea yechannel iyi. You know, ndakaona few books Facebook, and I'm excited, you know, kusupporta vamwe vanhu vanenge vachitawo chii zvinhu zvavo. So bandatenga book, ndagara pasi bandakuverengera mai. Ndakuverengera mai paya and I just forgot about it. Nopandikazoti ndichitodriva amene kwandaibva ndikati, you know, because takunokuka makore awanda away from kumusha. Ndopandikati takambenge tine maprogram akanaka. Kuverengwa kwemabhuku, remember, I think it was during the weeknight, yange chiri chitatu here paya or something, pekuti maingogara as a family muchiteerera bhuku richiverengwa. I thought about that and ndikati let me look for my books ndipote ndichiverengera mai. Mabhuku ngawane, mabhuku haangawaniki, you know, Amazon, Google, vanhu vari kungotaura kuti out of print tichi. Ndikati akomana hey, and then ndabva ndatanga kuita sei paya, ndabva ndatanga kudzifambira nyaya dzacho, kutanga kuzvitsvaga, and it's a lot kuti saka tasvitswa pano nashi. It's just not even easy, but kana uine passion yekuita something, you go an extra mile. Hanzi kure kwegava ndokusina mutsubvu. Kure kwegava ndokusina mutsubvu, saka ndaida tsubvu dzangu ndakadziwana, you know, but be careful. Be careful. Ndaida tsubvu dzangu. Ungava mufaro mukuru kuziva kuti ndiani vatiri kutandara navo, ndiani vatiri kutandara navo, taipai something muboxing. Vamwe vanongouyawo zvavo vanofarira kuona tete umbongodongorera oti ndo tete vacho voenda. It is well, zvangonaka futi. Ese machene. Alright, I think I'll give it an hour. Kupa vamwe mukana, vanokwanisa kupinda here, vanokwanisa kuti sei, and an hour pasina ma-conversations ibasa that will, you know, give others a chance. And ndichadzoka dzinenge dziri nguva idzi kunoko. This is 5 dzekuZimbabwe, right? Ndichadzoka kuma 9. Ndichadzoka kuma 9. Ndiri kutsvaga ushamwari, ndiri kutsvaga conversations. The only way yaunoziva munhu kuwana mukana wekutaura, and tiri kuunganidzwa nechirongwa chedu chinechi. Okay, let's see. This is 5. Yeah, and 5 na 9 again. Toona kuti ndei. Totsvaka not vanhu vane nguva yokuti titandare ndeipi chaizvo iri, you know, kuti tinokwanisa kunge tiri at least vashomawo tokurukura. Handisi kunonzwa.
titandire pindai kana muchikwanisawo kukwazisa vamwe type in. Sorry, when it's on video. Hapana chinopfuura ngoma nehosho dzinenge dzakabatanidzwa neunyanzvi. You know, this channel tine kuona kwakawanda, but like I said, ukama igasva tine kuona kwakawanda. You know, zvatiri kukura, zvatiri kuyanana. Congrats that you are now at 1K. Yay. You know what, Sekuru, the thing there kuti is vanhu vari kufarira chirongwa, you know, vanhu zviri kuvatandadza, it's out of one's own heart, really, you know. Kana munhu aine kungotenda kuti for this person to be able kuita sei, kutiverengera mabhuku, because chekutanga imbogugla uatsvage mabhuku acho, ona kuti mabhuku haasi kubatika. Plus ndikada kunyatsokutaurira kuti ndigare pasi nditange kurekodha bhuku, you know, unombotanga waverenga kuti ujairane. And then I thank God, because from pandakatanga kuverenga kusasana kunoparira, honai chishona chakato improve, because makore 20 ene zvato 23 away from home, murikuona. Saka shona yangu yakatotanga kuimprove. Saka vanhu vakaona, you know, zvinhu zvakadaro ungoti, you know what, ndikada kurekodha, it's almost 8 hours, really 8 hours, because handizi munhu angori ega kuti unongogara pasi dherese, you know, in between mhuri, zvauri kuita mumba, zvauri kuita kubasa, apa kutraya kurekodha, you know, ukada kuzoedha, because unochimboti ukadai pamwe umbosiya, ukadai umbosiya, wozomboti kuedita and all. It's full-time work, maona. Saka but all that, zvinenge zvirimo vanhu to appreciate that, but I want to, yes, sandakangoisa pane zvinhu zvakawanda, and pane ka little membership, it's available kune vanongo appreciate kuti hey tete, you know, you cancel anytime you want to cancel. Asi kana ndaunoti tati one day, you know, there's some information yevanhu vari international vanenge vachidiwa kuno kukwandiri. This ndopatinotandarira, ndopatinobatsirana, you know. So but zvinoendeka nekuve openness kwevanhu nekutandara and all that. So yeah, Paivapokare. Saka kune kungori kuappreciata, and also pekutanga ndandisina kana mic. I think munenge muchiona improvement yemabooks over time. Pekutanga kusasana kunoparira, it was really trial and error, ndichishedza mwana wangu ishanesu apa ndoita sei, you know, and he tried kusvika vakusvotwawo nazvo, you know, and that's when you have to kutanga to figure out how to work this technology, and then realizing that, you know what, I need something, I need ka mic. Ndine ka mic kadiki kandakatenga, you know, for some time it's better, but it's not even there yet. Saka all these maybe people from Shona, but thank you, or something, whatever that will come out of the appreciation, then we'll get to get better equipment,
yekuzokupai good quality. So this is a small mic yandakazotenga some years back. Well, tanima years mangani, this is almost 3 aka, but kanga chodhuririra. So this is doing it for us right now, but we really need better equipment. So we'll see. We'll see how things go. Munoziva dai zvanga zviri zvekuti unozviitira mari, ndingadai ndakasiyana nazvo kudhara, but ndakazviitira passion, ndakazviitira kuti ndo nzvimbo yekudzura ndangariro. Mamwe masongs ekuti uri kumba unongosingateerere, you know, because everything is just there. Tiri munyika medu handiti hazvingori paredhiyo, saka kuti unyatsozvitsvaga kuti regedza nditeerere musician wakati anemba nziyo dzedu, unongosingazviite. But after makore wapinda 10, 15, 20 uri kunze, you really start to appreciate who you are, you know, culture yako. You appreciate kwawakabva, wakungoda kunzwa any song yekumba, you are enjoying it. Zvinhu zvakadaro. Paivapokare so sekuru vangu, is this the nguva yakanaka iyoyi yatiri panapa for you, yekuti, you know, munogona kuti munhu ari live regedza timbotandara mbichana, you know, that's ndochikonzero panapa. I'm trying to figure it out, you know. Ndichadzoka kuma9 dzekuzimbabwe, kunoku in 9:32 kuseni right now. Apa inokuchikumba i5:32. In your own schedules, Sekuru, is this the right time for you, or maybe a little bit later, mapedza zvedina makuita zvinhu zvenyu mega? Ndingazofara kuona kuti vari kupinda munomu tiri kuchuna in tichibva kupi, uye nguva yamunofunga kuti mafridays tingatandari tichitaura about zvatinotaura nekuda kweprogramu yedu, inguvai for you. That would be nice. That would be nice to know. We'll need to make arrangement and maybe have another song. So tinenge tine nzio dzedu dzekuchinjanisa, but it's quite expensive because vaimbi vachona vanenge vari busy too. Vanenge vari busy. Wow, ko nematambudziko kambuya Stella Chiweshe nai vanhuwe, nematambudziko ambuya vedu.
Do you know kuti tine meditation songs, tine maungira, also things like this, and it really helps sometimes kana ndichida kufocusa as I'm winding down, kurara futhi, you know. And I need to ndandifunga kuti maungire awayo ka ndikaita for actually 7 or 8 hours yoti munhu kango click that play that video yemaungira, man, it will be unorara unoona hope. That's what we're gonna do. Instead you're connecting. You know, it's just calming stuff. I am going to go ahead and eat my salad because you know what, we're not talking about go breakfast yet. Paivapokare. Ndasingade kudya but yei hapasi kutaurika, saka garirai chikafu. Can you imagine kuti ii vamwe vanhu vainyima kumbasikana, unovhizita, wavhizita titambire, unogara an hour, 2 hours, 3 hours pawakuoneka kuti takuenda. Madi magara tiri kubika ini. Musadaro. Madi magara tiri kubika. How about this whole time? Titambirei kana muchikwanisa kunyora comments tizive kuti tikugamuchire mista renyu, sivatunzeni ani nokuteerera muri kupi inguva ikoko. Hello, Tembo. Narara. Nasquera. Tisitarara zvedune kumuka. Handina kukubateka nguva dzandinokufonerai. Nhasi musikana waendeswa nani namutsa. Saka ndikutraya kunekina kumbokurukura nevateereri paYouTube apa. Saka yeah. Tisati tapinda mugrupu chaimoka because ndandamboregedza kuverenga kwenguva. Savari kumbouya vachiona kuti ndeipi nateto vacho vari kupinda vachibuda zvavo. Samukete
Ah, mukwete. Okay, okay, mukwete. All right, ndichataura nemi ndapedza zvandokuita. Okay, bye. Titambire sunungukai kutaura natete ndomukana watinawo. Ndiri pano 20 more minutes. Tiri pano chikonzero ndeche, why are we here? Alright, tiri kuconnecta nemi vateereri. Ndambozorora for almost a year, bandadzoka ndinenge ndichipota ndichikanda chitsauko just one day per week now, because zvinhu zvekuita zvawanda. Saka day rachona I'm not going to be, it's not going to be just one day. Tine mazuva edu atani takataurirana atandichiita before, chipiri, chitatu nemugovera, Tuesday, Thursday and Saturday. Saka pakati pemazuva matatu iwayo munenge muchingouya muchidongorera ndinoisa chitsauko. So ndozvatinichiita, but Fridays I'm still trying to figure out kuti ndepi nguva yakanaka yatinopota tichiuya tichikurukura. Kana tapedza bhuku redu, tichangotaura kuti zvatadzidza, zviri kuitika mubhuku nezvakuitwa futi mazuva ano, zvatiri kupota tichizivana ukama kauyu. Ndiri kutarisira kuti pamberi apa panapa ndichange ndichiisawo also ma-opportunities ari kuitika kuno kundiri Texas, ndiri kuUnited States. All right. Saka zvese zvinenge chizongo, you can just feel, kunyangwe ndiri panapa, like you are on social media and umwe munhu ari comment section, you can feel the spirit of a person kuti munhu ane mweya wakanaka, or ingatato hama neshamwari ezvinezvi ndine few a group, tingangoti a few group of people otitato very close, tinotopota chitoti ko makadii, ko hatisi kukona zviri kufamba sei, muriri sei, things like this. Ndokwaakutoshamwaridzana kwacho kwepa online mazuvano, taakure nekure. Taakure nekure. Vamangwende makadii henyu. I was trying not to be eating really. Ndikati unozongozikanwa satete wekudya all the time. But as I am waiting for people vanhu vari kugoya vachidongorera, vachidzokera vachidongorera, so makadii henyu vamangwende. Munopota muchiteerera muri kupi? Munopota muchiteerera muri kupi? Kuno kuTexas dza 9:43 kuseni. Sanda ndokutaura kuti maFridays ndokutraya kupota ndichiuya, ende nguva ndisati ndashuwa kuti ndepapi panongawo neshamwari dzangu, tichingokurukura zvedu, eni zvamunenge muchida kubvunza, chingotaura nyaya dzeupenyu. Mushe tete. Alright, zvinofadza. Ndinokutendai nekuve pano, nekuvarerwa nechirongwa, nekucommunicata. Muri kuUK. Alright. kuUK, inguva yekuUK. Ndine hama dzangu dziri kuUK.
like amai vari kutombovhizita vari kuuk right now. So mungati nguva idzi ndatanga ndatanga 44 minutes ago, 42. Thank you aunty nekutipa mabhuku. Ndakatanga kuverenga shona novel ndiri mugrade 2 chaimo. Wow, munozoti mukateerera, you know what, ndotenda Mwari, ndiri kudada nezvandakatanga kuita. I'm just so proud of myself nekuti mukateerera kusasana kunoparira. I was struggling. Shona yanga ichitonetsa because it's been 20 years pandakatanga kuverenga kusasana kunoparira. I think ndandagara muno 20 years. Muri kuona rainzi Ngatizivaneyi. Ndora makatanga kuverenga zvinofadza. Saka mukatanga kuverenga kusasana kunoparira ka ndanga ndichinetseka nerurimi rwaamai. But you know, the more zvazviri kunakidza ndichingoverenga ezvinezvi ndakutonyatsosaunda chaizvo. You know, and but chandinodada nacho ndechekuti vana firstborn yangu ndakauya naye ane 3. Saka anga kuda kutotanga kuti achitaurawo kumba. Munoziva angasati atombotena 3. Angada kutotanga kuti achidzidzirawo you know, takutoti mwana kutanga taurawo ataura izwi rakati. Anditi takuya kunoku Mwari futi kuti mwana uyu. Saka achabonero communicate nevanhu kuchikoro apa. At the same time haudi kuti rurimi futi rwuite sei rwubva rwakanganwika. Sandaramba ndichiedza kutaura nechishona ndichiti amai pavanozouya kuti vatange chokwadi kustrugula nekuda kunyatsotaura chirungu chinonzwikwa netuvanetwa kuti twakurira muAmerica. Ndakati no, amai vanofanira kuve comfortable, you know. Saka vana vanotaura shona, of course inenge ichisound iri broken, asi chokwadi vakauya kumba umbovanyeya vanonyatsonzwa zvese. You can really have a communication yakanaka. Saka ndinofara nazvo. So inguva dzipi dzinokuitira dzamakasununguka? Inguva yatiri kutaura pano nhasi. Did you really just try to say, hey, let me just show my face because haina kunyatsosununguka kana kuti it's okay for you? Because ndichadzoka na 9 dzekuZimbabwe. Saka that would be in 2 hours. That would be in 2 hours. Saka makaverenga mabhuku mangani so far? Makateerera mabhuku mangani ende nderipi rakakunakidzai? Nderipi rakatora mukombe for you? Let me look at this. Tichatomboda kuita dzokororo. I think ndichanengirikini. There are some books andakatanga kuverenga andisati ndanyatsove fluent neshona yacho. Maybe I will redo. I don't know. But ndendawanirwa mukana wacho here wekuzviita izvozvo. Rakanditora mukombe ka rakava buno risipemberi. Bhuku rakafamba iroro. My goodness, bhuku rakafamba iroro. Munoziva pane rimwe bhuku rekuti chero newo muverengisoka kana kurisa pasi, you just cannot wait. Ungotsvaga kuti ndingawana umwe mukana here kuti tidzokere pachitsauko. I was excited about it. Pana vamwe vanyori vanonyora kumana. Hey, what was your name?
ndiri bhuku rakanyatsofamba chaizvo chaizvo for you. Ini ndakapinda last week ndakateerera muchadura but handina kuwana mamwe machapter ekupedzisira then ndiri pamo. Oh no, okay. Alright, chimirai ndikudzei zvamunoitaka mukaenda pamusoro apo ende pakanzi playlist, saka munotsvaga playlist yenyu mukapresa muchaduraka inenge ichikuplayira ese kubvira pachapter 1. From now on musatange kwatsvaga ari 1 ndakarongedza in a way yekuti chii ndine some playlist muri kuona. Saka mukangobaya pakanzi paplaylist mutsvaga ramuri kuda kuteerera kubvira kuna kusasana kunoparira kusvika kune ese munongobaya ende kana zvakanakira maaudiobooks kana muri kubasa. Oh, that's another question. Sa munaverenga muri kupi kazhinji? Munateerera muri kupi? Kubasa here kana kuti muchienda in transit kana kuti mapedza zvenyu zvese zvamuri kuita kumba and you're just relaxing? Playlist ndizvo. Esa report, there's nothing missing, there's no chapter missing pane mabhuku ese andakaverenga. I'm sorry kuti hamuna kukwanisa kunyatsoona kuti zvanga zvifamba sei. Pane imwe nguva ndandiri charged up ende nguva yacho ndandinayo. Pane imwe nguva yandaita zvekuti I think ndakamboita kuti chipiri tiri kuverenga bhuku rineri, china tiri kuverenga iri, things like that. Pane pandikambojagla 2 books at a time. Saka maybe kana muchiteedza kuti ndapedza ibhuku iri muchadura ko zvandakona rimwe ri or something munogona confusika, but playlist mukaita playlist it's okay. Aya maungirai music. Yeah. Handisi kuziva kuti macomments aya sei ari kuda disappear. Oh right, that's what I needed to do. Okay, ndakuona. All right, so chamunyonga munenge muchiteerera muri kupi? ndakapinda okay. Muri parumana nzombe. Oh my goodness, after this I am telling you kuti you want to well, rakandifambira. I think chero kuri dzokorodza ka1 pagore ndiri parumana nzombe. It was ranga chikurudzira zvisingaite, and that was the first nikini ndasandamborinzwa ndakati ndiri pachi ndiri mutyairi. So dzimwe nzvimbo dzatinoenda like izvozvi ndiri kuborder, there's no longer. Okay, let's see. Ndaona sei mani kunyaya before izvozvi ndiri kuborder, this is long queue, so sometimes they'll be waiting for papers. Yes, you know what, and I pray kuti Mwari vakuchengetedze mukufamba, chengetedzwai mukufamba, so that we can really enjoy nguva yavakatibvumira pano tiri tese.
Oh, so imimika, you can actually, mukasarudza zvenyu, munopedza the whole, you catch up, you catch up. Kubvira kune kutanga munenge muchingoteerera makatsika mafuta muchifamba. But one thing nenyaya yekudhiraivha, kana uchiteerera song, masongs anokunakidza, the more uri kunakidzwa nesong, the more unenge uchitsika uchitsika mafuta. Oh Lord, you know, you have to be careful. Mm. Saka zvekutyaira, you know, zvekutyaira, I noticed kuti kunoku kustates, especially I think after COVID or what, I don't know, looks like everybody, vanhu vari kungoita zvekutyaira, especially vo vechitema vemunomava. It's now really something chiri hot yekutyaira iyoyi, and I think they pay them so good too. You know, they pay them so good too. Mamwe acho mazhinji ndakaverenga kare, so ndiri kutsvaga andisina kumboverenga. All right, yeah. Makatanga kuverenga mabhuku, ine ndiri mudiki, pamba pasina kumbonyatso, pamba pasina kuverenga mabhuku paya. Tangoteerewa eparedhiyo aya, but aivaraidza, it was chirongwa chakanaka. Ndochatazofunga, you know, after years and years, kuti pakanga paine chirongwa, paivapo kare takambenge tine chirongwa chedu chainzi kuverengwa kwemabhuku. Ndokuti ndaine nguva yamatora just to come chidongorera kuti ndeipi, you know. I don't know, I'm trying to think right now kuti ndoita sei, you know, instead yekudzoka na9 ndomira, ende futi zvinhu zvacho unoziva kana uri panzvimbo ko song yamuridza pachirongwa yakaimbwa nani. Okay, song yatinoridza pachirongwa yakaimbwa nemukomana anonzi Zivaneyi Masango. Zivaneyi ane channel yake paYouTube inonzi Zivaneyi Masango, kana kuti Zivi Music, but amuione kumwe, you know, ndakatokurukura naye ndikakumbira kuti hey, ndine chirongwa ichi, saka ndikukumbira kuti undibatanidzire, ndikuda music nembira ine hosho ine chinyu. Now was really ndandiri kutaura zvepamweyo pangu because I was missing home, ndasuwa kumba, saka ndikamudza zita rechannel redu. Munoziva vanhu vane matalents, yeah. So but you know, angari he's a busy man, but I thank God kuti akandiwanira mukana. Of course, you know, kubhadhara, I was not hesitating because chishuwo changu ndandiri kuda kuisa zvinhu, putting everything together kuti zvinyatsobuda the way andanga ndichida, you know. So yeah, I paid for it, and tine marights acho, saka haikwanisi kuonekwa anywhere else iri panapa. Ndine instrumental yacho too, nandofunga kuti I'll put pano pachirongwa. Sometimes kana uchida, munoziva pane imwe nguva yekuti it's just a lot going on, hausi kuda noise yakanyanya, hausi kuda mawords, you just go by instrumental. And so I'll do that too.
and they automatically somehow vanenge vanozongokanda, oh, you have to find a way to edit this, because pane nguva yakarebesa yandakangomirira vanhu vanga vachipinda but vanga vasingacommunicate. Oh, you have to find a way to edit everything, because last time yakangokanda out there, and then ndakatrya kurekoda nefone. I think first time vaita hanzi it will take 24 minutes. Yeah, chimbo chinoenderana nechirongwa. Indeed, ane unyanzvi, anoplaya macovers. Look, handinoziva kuti masongs ekare muzimbabwe kare kachona vanga vasina good sound, vanga vasina that, but ane touch kaanoita ke recent, every sound inonyatsobuda original and even better. Anoita macovers to pachannel yake. Let me find something chekuisa pamalips angu anenge akudry. You know, until muri kuziva kuti available panapa theme song yedu ndakazoireleasa ka ndakaireleasa available tanchitomboiridza, so you can actually be listening zvenyu pamune muchida kunzwa song yedu. Meditating, no rarisang. The meditation you don't need to be playing. You know the chico prayer listing. Meditation, prayer music. I do driver. You know that maneta ma relaxa, you know, ma kugadzira kurara. And then you'll be just meditating and relaxing. Maribata zita racho kana kuti ndonyora mukomenti. Maribata resta remukomana iye nepacho zvangu ndorinyora sei pakapo. Look at this. Zvokufamba sei guys? Ndikuvharwa netechnology pano, zviri kufamba sei? Lord have mercy. Okay. Oh, paprofo pangu aripo futi. Yeah, paprofo la aripo. So now kunyore matizivane masango kiki ndizvo here exactly. Yeah, ndizvo zvozivanai masango. Ndizvo hamunoenda munotapirirwa, hamuchinda anogona. Ari best ari muno mu United States. Now kamuzukuru kangu kanoti zivane kanoda mashona songs. Zivanai saka ishamwari yedu, saka ndoda kumuona achiridza chichichi. Ndikati well, I think vanombeta live shows, but maybe they resumed because ne COVID and everything hapasina ka live show, you know, but vanenge vakatanga.
ndikati tichazomona. Hello, mutavirimirwa titambire ndinotenda nechirongwa. Let's see, let us see. Ndonga ndichangoonekana panapa. Hello, ndinotenda nechirongwa. Ndinokumbirawo kuti pamberi apo mutoverengerawo bhuku rinonzi mapenzi. Mapenzi Ignatius Mabasa Mazvita. Ndinoedza, ndichaedza, because mabooks achona hawanike zvekumhanya, hawanike nyore. Chakaita kuti nditange nini kuti ndizofunga nezvechironga chinechi. Ndakafunga nyaya yekuti mabooks ekare aivaraidza. Tanga tine chirongwa amaini. Ndaitotaura namai vangu ndatanga kutsvaga mabhuku angachiuya mupfungwa dzangu, googling Amazon chichi, unorona zita rabuda paipa kuti utenga hapana, they are not available, discontinued, this and that. I'm like, what? Yeah, so I went through a lot to try to find these books, and I'll continue kushanda nesimba kuti toona tinenge tawana tinenge chiuya nawo pano chaverenga. Let me, just in case if anything happens nevideo iyi, regedza ndinyore pasi mazita acho naiwayo. Ndirarini bhuku ibhuku nyowani here, pretty new, mazuva ano here, makore manga ndirabuda. Mapenzi. Munoteerera muri kupi? Vatinei tavirimirwa, munoteerera muri kupi? Ignatius Mabasa. Mapenzi. Thank you nama suggestions. Chatsvaga. Munoteerera muri kupi? Inguvai kwamuri panguva ino? Is this the best time for you, kazhinji kuve nespare time yekona kuti regedza ndimbocheka kuti ndezvipi zviri kuitika pasocial media. Ndikutry kuona kuti tingaplane sei zvinhu zvacho. Saka ndati tinenge it's going to be once a week, but once a week ndinoita sei? Munotarisa on these days, pakati pemazuva matatu atinawo ndinenge ndichiita sei ndichizokanda ipapo. Hapana like one day rekuti ndinoti ndora ndinokanda because ndiri kuedza kushanda nezviripo mubackground. Saka munotarisa Chipiri, China nemugovera, Tuesday, Thursday neSaturday ipapo. Ndo pandino uploada mabhuku ochitsauko chatinenge taverenga. Then Fridays, I'm trying, this is trial and error. Ndokutry kuona kuti vateereri zuva rinokuitirai kuti tipote chionana chitaura nderipi, kana ari maFridays nguva ndedzipi. That's why ndiri panapa right now. It's like, yeah, let me see kuti nguva dzikuenderana nevanhu dzavanosununguka ndedzipi. This might be almost dinner time
kune vamwe kana kuti mune muchida, after everything, after dinner, netime yekuchila zvenyu muchitamba nekubata phone. Looks like tichapinda 2 hours and then now let it go. Ndozodzoka futi ndoita an hour or two timboona kufamba senasi, timboona kuti kufamba sei. But if you really see behind the scenes what I go through ndichirekodha, try kurekodha mabooks aya, munozonzwa basa raedit kwakudhara, and I think ndichapota ndichiita sei ndichimboseva mafun moments anoitika behind the scenes. Very interesting. Very interesting. Kuuke nguva dzino dzakanaka masikati. All right. UK masikati here inguvai. Let me put it down. Okay. All right. Saka yeah. Munowanzoteerera mabhuku aya, muri kubasa working, kana kuti muri munzira muchifamba, kana kuti makagara makachila mumba. I'm just wondering kuti vanhu vakasiyana siyana tinoteerera nguva dzakaita se i4. Yeah, i4. I think kune mazi clock inenge ne time yenyika dzese. I'm going to look. Nendine clock yangu. It's all right. Vateereri vari kuChina. Do you know kuti maZimbabweans they are all over? Some places yosingamboziva kuti unowana munhu. Tinenge tiriko ikoko. Tinenge tichikwikwidza ikoko. Wow. Tatekeshera nenyika yese. Toisa song yedere. Feel free, sunungukai, This is warm. Tiripamba pedu. All right. Izvozvi. Yes. 4:13. All right. Okay. Let's see. Instrumental, denial, but not here. DRC. Oh, Muruku DRC. Chamonyonga. Wow, look at that. All right. Kurise ku DRC. And you know what?
urombo guys. Handisi kuziva kuti chitsauko chapera ichi chii chakaitika pane music handinoziva intro yedu. Oh my god, handisi kuziva kuti chii chakaitika. I am so sorry. All right, but I'm glad kuti voice rangu nezvese zvakanga zvichiverengeka zvakanaka. Dai akandikanganisira zvinhu zvese. Effort yandaisa yekurekoda, man, pretty much all day. Paivapokare uya pano chikurukure shamwari yangu, taure nyaya. Ibhiti inonyatsoita inokupinda from inside. It ministers to you from inside. Ndinofuna ngopana panda kunyora ngora. Ndikutaure gara pasi. Ufunge. Can you imagine? Uya pano ndikuti gara pasi. Ndikurume nzeve. Nyaya yacho Paivapokare. Unongonyatsogarwa wati zvikazoita sei? Can you imagine? Dzimwe nguva dzandinofunga nekunyatsomisa kumba inguva dzekumboenda panze muchidziya moto. And of course munoziva kuti nguva dzekudziya moto dzanzi kunana July. Ndakazvarwa muchando kunana July. Muchikangama kuti man, tumoto tuchimbo daro bva wambotsviririra. Paivapokare